Halo Machuma. Nditete mai mhosva. Handisi kumbofara ufunge zvako. Handisi kumbofara. Ko wafarisire kukangira menzi nzungu dzembeu. Wakatumira mai vako chikafu paseri pagopapa. Amai vako vatumira chikafu here. Wakarorwa uri mvana, fesi yako ichiita kunga plastiki ratsva nemoto, uchizvurungunda sesauti yanaiwa nemvura. But handinambokomplainai. Ndakatokutambira semurora kuti kufukidza jira. Manje murora rega ndikudze. Inini tete vako. Hayo kutseka kwewe. Ngozi libvire kumepoko. Raise bwaneko zvakarambira zvoro rifene nyinga munhu ngame handadzi. Atoda kurana handadzi yako here. Uona unenge amani nenyongoro zotepi mudyandi kore mikondesa dzakanongodhingura korawo hapana. Grocery kuti kudii? Pangu pamba apa kamwe tukono zvako zvokuda kundipinzira kasoromba semakure kana pasimbwa tinongwe kana kuti utitari nemamvenga ako emabhurugwa udzokera kwako kwaunoita chihuroko. Seka kotiyo dzinenge besu reure kure shiti. Ndinoroya zvinodzikamwa munomu kuti ndine zvidhoma zvezvirume zvinomitisa zvimwe zvidhoma. Kana uchida kunetsana neni, pisa muswobere. Ndati pisa muswobere muroora tisangane madeko. Usada kundijairira Machuma. Machumvororo, usada kundijairira iwewe. Zvidhoma ndityiwi. Saskamu, mazuva ukatumira zvidhoma. Tiri kucheresa mvura zvidhoma. Zvishiri vanhu vari kusevenza sadza. Ende wakapfechikira kunge munhu akapotswa nepirisi rabhosheni iwe. Ibvapo undiudze uhure kundiudza umvana iwe. Joke chipere Slovic Waganovu. Uhure unokuma kuti mu. Dai chikiti chako chine makumbo dai chakakutiza iwe. Dasva watasva bhizira pahofisi. Unongoti datora zvinokupa kutseka zvinokupa kupfeka kunge munhu ari musaga. Meso unenge munhu akava achinyengiwa. Maiwe kani babangu ungwewe. Unondishura here naiwe Machumvororo. Uchiti kagotsi kanonga mabhedhongi. Musoro unonga chidhoma chakatakura magaro. Muromo unonga chidembo chine siki. Uchiti zvimazamu zvinoita kunga mutsabvu dzenjuzu. Murora unondishura here ini. Unondiziva ini. Naiwe zangu ini. Ndikanzwa hasha ndinoita weti. Murora. Nani ndobeke ndikupe guru regonzo randisingadyi. Iwe uri kudaita dhoti nini here kana uchida uya tipinde bhinzi mani izvozvi. Bere kuti ndine datya izvozvi kana uchida ndipise nzwara datya tisangane. Kwewo iwe uri kuhurireko kana usingakwanisa kuchengetera mai vako Grosaldo uri kuhurira chinyengero kumabvechi neupfe kupima chirembo chinenge chisino chemuroyi. Saka uko zvitika zvinenge datya zvinotangira kumazamu. Ndichavatengera Grocery muna January. Aroma nganenge chikwama chemadhoiri. Seka uko. Chero ukapopota watozvinzwa fire muroyi. Watozvinzwa ndi mwana muchawa. Nonsense.